Thank you for tuning in to Zim Newsbeat TV. Rufu chinhu chisina kujairika, chinhu chisingangotambirike. Kunyangwe tichiziva kuti hama yedu yanga ichirwara kwenguva refu, hatigoni kutambira rufu. Mumhuri yatashanyira nhasi mumusha uno weShamva, vari kuchema nedambudziko rekuti hama dzedu kunyanyisira vana baba vapera vachifa nenzira imwe chete. Vanozvimba makombo, vanozvimba dombo, pavanoenda kutoileti vonoita ropa, ndokutisiya kwavanoita. Saka tatirega tishanye mumusha weShamva nhasi tinonzwisisa kuti dambudziko iri chii chiri kumbotora nzvimbo, nei hama idzi dziri kungofa nenzira imwe chete. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira Zim Newsbeat TV ndichiti regai tipinde mukati memusha tinzwisise kuti kufa kwehama idzi vakambozvitsvaga here, chii chiri kukonzeresa kuti hama dzinge dzichifa nenzira imwe chete mushure menguva yakada kungoenderana. Regai tipinde mumusha tinzwisise kuti zviri kufamba sei. Timberesiweneti tiripo pakati henyu mukoma Frank. Aiwa, inini ndinofara. Kuri sei kuno kuShamva? Kuno kuri nani zvako kupisa chete. Aiwa, ndakunzwa kuti tiri kutsva, kuti hatisi takatosara here pakabvutwa dzveni. Tinenge takasara. Hozi tinodaro kati tiri kutotsva tisiri kuziva kuti tiri kutsva. Aiwa, tiri kutsva. Nhasi tiri kuShamva papi chepo? Pa Annandale Farm, pa Alpha Golden Park, pa number 3 stand. Takaona makutitsvaga muchiti kuno kuti nedambudziko ratinetsa semhuri. Munganditsanangurira kuti dambudziko renyu kutanga kwaro rakatanga sei, tichifamba kusvika patazosvika nhasi? Ini ndiro mhuri ine yakasanganawo nematambudziko. Matambudziko yatinawo ndeyekufa, rufu. Takatangira kuvabereki, ana baba 4 wese vakafa neurwere humwe chete hwekuzvimba makumbo, dumbu achirutsa ropa vachifa, isusu tichiriwo vadiki. Kobva kwazotera tete wakafawo, watsambukawo waita kuzvibatsira, kubva wangodonha kubva wafa. Isusuwo tiri vadiki taingotiwo ndizvozvo. Kobva kwazotera mwe baba vakangotiwo genda unopindawo muchikomba changu chavaishanda, kubva wanodhirikirwa nokutofa. Isusuwo nokukurawo tichiri vadiki hatina zvataifungawo panguva iyoyo, taingotiwo vakuru varipo, baba wakafa. Kobva kwazouya mukomana mumwe, hanzvadzi yangu yandinosiyira, akatanga futi kuzvimba makumbo, dumbu, kurutsa ropa rakawandisa, achibva ashaya muna August gore iro rinori. Tichiti musi wa5 October ndopatiri kuita nyaradzo yake. Kobva kwa musi wa3 kobva kwafa mumwe ku8 October akazvisungirira. Zvinhu zvakatikachamadza zvokuti patiri kufunga zvisingaite. Takabatikana nerufu irworo rwawiri wakateedzana mwedzi mumwe chete apo. Ndo patakawiga mukomana uyu, vabereki obva vati ngatifambei tisati taparadzana semhuri. Takati ngatifambei zveshuwa. Tiri mukufamba imomo, kwokutanga kwatakaenda taingoudzwa zvimwe chete izvozvo kuti mumhuri imomo. Kwechi2 taingoudzwa futi zvimwe chete izvozvo. Kwechi3 kwatakaenda takangoudzwa futi zvimwe chete izvozvo. Takuda kuti tisvike panguva yekuti tichibatsirwa, ndo pakatanga kuva negakawa, kutadza kuwirirana kuti tibatsirike. Takazosvika mumaoko emapurisa. Tava mumaoko emapurisa tobva tazonzi nyaya yenyu inoda kuenda kwaBushu. Tobva taenda kwaBushu, tobva tanzi tinofanira kuti tiwane vanoita sei, mupurisa watinofamba naye, kuti tigone kuita sei kufamba zvakanaka zvisina kana noise, tiwane kubatsirika. Saka mhuri yeZimbabwe tiri kushungurudzika nemafiro atakaita. Vabereki vese vakapera, kwasara vaviri. Apa zvabatira kumhuri takabatikana zvisingaite, nekuzoti vabereki vacho vakutiramba kuti aiwa hamuzi vana vedu, hatisi hama dzenyu, hatisi vabereki wenyu, tiri mukati mematambudziko, tashaya kuti tobatsirikawo sei, tikutambudzika. Kana kune vanokwanisawo kutibatsirawo vatibatsirewo. Tikushupika, hatina kana chatinacho, tikutotambura.
zvokutoti vamwe vacho kutovaona so apa zvinotosiririsa. Munhu anotoshaya chekupfeka chaicho kuti apfeke apindewo pane vamwe. Kushaya pokurara chapo chaipo imba kutodonha kuti rikiti imba. Munhu achirarama achifamba achishanda. Vamwe havatorina kana vakadzi. Isusu vamwe vacho tiri mumamerejiwo tirimo. Vamwe havatori kana mumamereji. Zvinhu zvikutotitambudza mhuri yeZimbabwe. Tikukumbirawo kuti tibatsirikewo. Regai ndikubatei muromo ipapo sisi Wineti. Kune vamwe vanogona kuti kufa muravo waMwari. Ndoda kuti tione chiri kushamisa pakushaya kwaita vadikani venyu. Ndichiti futi nematambudziko nenhamo dzakabva dzaderekedzana mumwedzi mumwe chete. Sisi Wineti, ndanzwa muchiti ana baba vaifa nechirwere chimwe chete uye vese vaingofamba nenzira imwe chete yekuti vaingotoziva kuti panapa zvatanga baba vanenge vauda kutisiya. Ndoda kuti tidzokere kubva pane wekutanga kuti chiri kuita kuti tinyatsokahadzika pakufa, nekuti kufa murau waMwari handiti zvaifamba sei uye zvaiitika papera nguva yakareba sei. Taiti tikaviga mumwe gore rino here toviga mumwe gore rinouya, zvaifamba sei ipapo? Ipapo zveshuwa isusu tanga tichiriwo vadiki zvedu zvaiitawo kufa kune nguvawo kune vairwara vaizvimba makumbo nekurutsa ropa zvaimbototorewo makore 2 zvoitika futi saizvozvo zvotorawo futi makore zvoitikawo saizvozvo. Isusuwo tichikurawo tiri vadiki taingotiwo rufu zvakazonyanya kuti kahadza ndezvevawira wakatedzanawo ndo zvakanyanya kuti katyamadza zvisingaite. Nekuzofambawo kwatakaita tichinzwa kuti pane zviri kukonzeresa ndo zvatakuchemerawo kuti tibatsirwewo tibatsirikewo. Rufu chitsividzo chaMwari asi pawairawa takabatikana takakahadzika zvisingaite. Ndoda kudzoka pana baba apapa. Vana baba vachiberekwa vaiva vangani? Uye iko zvinezvi pane vasara here kana kuti vese vakabva vatopera nechirwere chekuzvimba dumbu vachirutsa ropa ichi? Ana baba vachiberekwa vanga vari 6. Pari zvino kwasara ana baba 2 ndo vasara. Asi imimi ndinotenda kuti manga muri vana vadiki. Muchikurawo havana here zvimwe zvavaiitawo sekuti patsika dzedu dzechivanhu munhu akanzi atisiya especially nenzira dzatisinganzwisise tinofamba kuti tibvunzire kuti zvafamba sei, konei mumwe wedu akasika atisiya. Vanga vasingatoriwo here zvidanho izvozvo zvekuti vanzwisise kuti nei sekuberekwa kwavanga vakaita tiri kungofa nenzira imwe chete uye tiri kungofa pamakore 2 3 mumwe obva afa futi. Panguva yacho iyoyo tanga tiri vadiki hedu zvataionawo isusu ndezvekuti vaiti vakada kuti vafambe vakasvika pavanenge vasvika vakatsanangurirwa zvavatsanangudzirwa vaibva varamwidzana zvekusatofambidzana kana tese isusu vana taitounzi musataure nawo tiri vadiki kudaro taitorambidzwa kuti avo usataure nawo avo hatisi kutaudzana tozoonawo wakutaudzana asi rufu harina kumira. Ndanzwa muchitsanangura muchiti iko zvino kwasara ana baba vairi. Imimi sevana makurawo ndovimba iko zvinezvi makukwanisa kugarisana nababa muchivabvunza kuti konai ana baba tarisai muone kutsakatika kwatiri kuita, toita sei, tofamba nenzira ipi? Vanoti chii? Patakatanga ipapa kuti isusu tifambe nawo ivo ndo vakatoronga kuti ngatifambei tobva tafamba ndobva vatanga futi kukahadzika vakutanga futi kuita sei kuramba kupikisa. Hatina zvatakazokwanisa futi kuti titaure nawo kusvika pari zvino. Tingori mukutambudzika kuti toita sei, hatisisina kana mumiririri achatambirawo zvichemo zvedu nekuti kana kuti wasvikira kana pamba pawo hasi kutoda. Chii chakatora nzvimbo kuti ana baba variwo vambotanga nepfungwa yekuti zvonizvo ngatifambei vozongweri kana vatena vakuti handichada kana pamba pangu handidi kukuonai? Panhau iyoyo yekufamba kwatakaita iyoyo pakuda kuti pachicheneswa pane zvaitsanangurwa kuna baba ndo zvakazopa kuti vasvike pakuti ramba kuti kana pamba pavo tisatsike. Ndanzwa kuti izvo pane mukomana paningati pageneration yenyu imimi futi akafa nesemudambudziko. Zvakafamba sei? Chii chakaitika ipapo?
Akatanga kungorwarawo achiti mudumbu obva atanga kuzvimba makumbo. Dumbu riye richikura, dzimwe nguva richimboserera, dzimwe nguva richikura, dzimwe nguva richiserera. Rakazosvika pakukura pokutadza kukwana kana hembe. Bva azorutsa ropa, akarutsa ropa 4 times. Kechi5 kacho ndopaakazoshaya, akarutsa rakawandisa zvisingaiti nekubva azvibatsira riri ropa. Muchiona chiitiko ichichi mune pfungwa futi dzekuti marwariro ari kuita mumwe wedu ndo marwariro aita nababa pavaitisiya. Pamaifamba zvainzi chii? Pataifamba taingofamba tichingobatsirwa chinzi panenge pane chivanhu chakaitwa. Tichiendawo kuzvipatara achitorwa masikani, tanga titoriwo nevabatsiriwo vanga vane mari dzavo vaitotibatsirawo kuti endai muzvipatara zvamukufungidzira. Muitirwe zvese muchiuya kuno muchitora mari, tichitoenda tichinopiwa mari tichibatsirika zvese masikani, max-ray, hapana chaiwanika. Akasvika pakunzi ada kunodhirenwa mvura yakashayikwa. Kusvika zvatozouraya munhu. Ndiri kunzwa panapa muri kutaura zvekuti aida kudhirenwa mvura. Ivo kuchipatara ikoko vaiti dambudziko ranga riri papi? Chaikuzokonzeresa kuti mudumbu vafungidzira kuti mune mvura chii? Kuchipatara uko wakanga wakutongofungidzirawo kuti pamwe havisi kubuda pamushini yavo. Wakanga wakungofungidzirawo kungoedzawo kuti pamwe tikamboedza kuisa paipi dzokudhirena mvura, pamwe hameno pairi, pamwe ingawanike ingabude. Hapana chakawanika. Kana chii zvacho, kana chii, kana chirwere chepabonde, kana chii, kana HIV yanga asina. Asi imimiwo sevana chaiita kuti zvikutorere nguva refu kuti mufambe mutsvage kudambudziko ruri kubva papi chii mushure mekunge maona ana baba vapera? Isusu taitongofambawo semhuri nekuona umwe wedu achitambudzika nokurwara. Tichimboedzawo kuti tige timbotsvagawo izvi neizviwo kuti pamwe tingagone kubatsirika. Asi hamuna here kuzombobvira mawana mukana wekugarisana pasi nana baba vasara vamuri kutaura kuti vari kuti hamuzi hama dzedu, hatichada kana kukuonai, kuti muonesane kuti nai ana baba imimi ndimi makati ngatifambei, ko zvazoshata papi nhasi maakusumuka muchiti hatikwanisi kufamba tese, isusu hatisisiri vana venyu? Hatina kuzombokwanisa kudzoka futi mavari nokuti wakabva watongosimbisa kuti kana ndine zvinhu zvangu ndisiyei nazvo. Handizi mubereki wenyu nemubereki wenyu, hatina ukama, handikuurayei, handina chingatomboita kuti ndikuurayei. Handina rudzi nemi nekuti nana baba wenyu takafanana kumukaka. Asi senemu yedu imwe chete. Saka panoda kunzwisisa ndepekuti ko vaizokurambai sei imimi muri vedzinza rimwe chete, mune mutupo mumwe chete, muchidanwa nezita rimwe chete, kuti imimi hamusisiri vana vangu? Pfungwa dzavo vairamba vachiti? Vairamba vachiti zvoni iyo ndo patakatotanga kutozivawo kuti nevabereki vedu vakafa vanga vakasiyana kunana baba. Ndo patakatotanga kutozvizivirawo ipapo. Ndanzwa futi muri kutaura kuti mune mamwe matambudziko amuri kusangana nawo sevana zvichida muwanano dzamunenge muri mukushanda. Tombo takanangana nevasikana, matambudziko amuri kusangana nawo ndeye? Matambudziko atiri kusangana nayo ndeyekuti kurarama kwacho unenge wakungoraramawo kuti ndine mhuri. Dzimwe nguva murume anogona kana kungoshanda mari yake, unotongoita zvokungonzwa kuti varume venyu vane mari, hatombokuonawo kutiwo ndine mudzimai kumba. Unenge uchingokiyakiyawo unobata-batawo tumari icho kuti ungovharavharawo zvinovharikawo pamba ipapo nemhuri. Kuti uchifunga kuti ge ndibve musha unowu vana vakura, vamwe vakaroorwa, vamwe vakaroora, vamwe vari kuzvikoro, unenge wakungotsvagawo zvinongokubatsirawo kuti uite sei usabude, vana vanosara vachitambudzika. Vamwe vacho vakatobva mumamereji zvamai manje ipapapo, akatosiyawo vana vake vaviri, vamwe havatorina mamereji yacho. Vatoriwo nourema hwatoriwo nawo futi hutori mavari. Asi makambozvitsvaga here kuti matambudziko aya ari kubva kupi? Takanangana newanano tisiri kutarisa izvi zvekufa izvi, makambotsvaga here kuti matambudziko ari kuita kuti dzimba dzinetse chii? Ari matambudziko aine wanano unenge uchingotiwo pamwe zvimwewo hameno uchingoraramawo uchingotiwo semunhu womudzimai unongonoitawo tumaricho uchingobharansisawo zvavo zvinenge zvinyanya kukutambudza. Usinganyanyi kuzotsvaga kuti zvaita sei, unenge uchingotiwo varume pamwe ndo zvavari.
uchingonzwawo mamwe matambudziko evamwe madzimai kuti kana kwangu mari handipiwe, kana kwangu nezuro wangu ane mari hana kuiona, unenge uchingogamuchirawo uchitarisawo mhuri kuti haungazosiya mhuri ichitambura uchidzokera kumusha kuno vabereki nekuti hapana pausingashandi unongoshanda. Kuvakomana chiwo chiri kuitika kuhanzvadzi dzenyu zvakuti munoti izvi hazvizi right, izvi pane chinenge chisina kumira zvakanaka? Kuvakomana uku tinotoverenga vakomana vairi ndova tinototokatosvikawo pamba pavo tinotopiwawo kunzi garirai apo mvura iyi chekudya ichi. Vamwe vacho havatorina kana kutobvira vakatoroora, vamwe vacho zvinotosiririsa, anotoshaya kana chekupfeka asi munhu achitoshandawo so munoshandawo vamwe, kutoshaya imba chaiyo kana yemahuswa zvayo kungopindawo kuti aone kurara, kutoshaya chekufuga chaicho, wototiwo akatobudikirapo kana pamba pako so wototanga watarisisa kuti ko vari kusvika panapa pane vanhu varipo vakapfekawo mushe here, uchitoitawo kutongovharidzirawo nhamo dzekumusha kwenyu, asi zvakaoma tikuda kutobatsirwawo mhuri yeZimbabwe. Ndoda kudzoka panyaya dzana baba nekutsakatika kwavaiita. Ana baba vasara ava havanawo here vana vavanoti ava vana vangu ava? Vana vanawo. Chandiri kubvunzira izvozvo ndechekuti matambudziko aya ari kungowira imimi chete here, haako here kuvana vavakabereka ivo, kana kuti zviri kufamba sei? Kuvana vavo ivo baba umwe chete avo ndovane mhuri yavanayo, musikana wacho zvinotosiririsa. Isu tinenge tichitochemawo dzimba dzedu asi tinotochemera iye kunyanya kuti zvake zvakatonyanya. Anogona kutongoigirawo vamwe vakadzi nemurume wake, vamwe zvakangooma zvaanenge achingoitwa zvacho uchingomuona apo so unotongoona wega kuti zvakaoma. Vamwe vakomana vacho ava zvakaoma, hazvitauriki, zvinotosiririsa. Chokupfeka unotoita kutopiwa nababa kana paita kakuunganiwa so dzitorawo bhutsu dzine trauzi kana vanhu vaenda undipe zvinhu zvangu. Asi kunzwisisa kwandinoita inini sekutsanangura kwamaita kuti ana baba vese vakapera vachitsakatika apa makanga muchiri vana vadiki, panoshaya mubereki pane anosiyiwa achinzi sara pavana, havapo here baba vanonzi sara pavana vekuti kana muine zvekuchema zvamuinazvo munoenda ikoko? Ndiyo ava vakasara varipo ivavo, ndo vaitedzana nababa vakuru. Ko vanozoramba kuti zvenizvo hamuna ukama sei? Sara pavana pane paanombosiyiwa here nemhuri isiri yeropa rake? Hapana paanosara, ndikutoshamisikawo ipapa kuti vaakutiramba sei. Kukura kwese uku taitongoti ndiwo baba, kufa kwakaitawo vana baba wedu isusu taingoti ndiwo baba varipo. Havaziriwo futi vaitotambira pfuma dzenyu? Pfuma dzedu ndiwo vaitambira, kana pane zvinonetsa tinotongoendawo kwavari. Saka nhasi vanokuramba iseiwo vakadya pfuma? Vaakuramba nokuda kwokuti wakazoti ngatifambei obva wanongedzwa iwo. Mutsanangudzo dzamaipiwa imimi vachinongedzwa vaiti zvaiitika izvi zvaiitika nekuda kwei? Nekuti tinonzwisisa kuti vamwe vanopedza mhuri vanopedzera mhuri kana kurima, vamwe vanoti zvonizvo nini ndakatora nichida kutyiwa munzvimbo yandaigara kuda kurema munzvimbo, ivo zvavo vainzi zvonizvo zvavakabata zvachona vaizvibatiri. Isusu taitongonzwawo vachitsanangurira kunzi vakatora zvichiri zvidiki ari mafuta ekuzora emalakilaki vachiri kushandira varungu, kusvika vapa vanga vanewo tumabasa tavo tumaoko tavanoita tokutengatengawo goridhi nekurima ikoko kuko hayo vanokohwa, asi tanga singazvitarisire kuti zvine mabasa yakaipa. Chimwe zvezvo chandinoda kunzwisisa ndechekuti pamaifamba apa maifamba semhuri here uye vakanga varipo here paipiwa tsanangudzo idzi? Taifamba semhuri, ivo varipo. Mubvunzo wangu wouya uchiti zvonizvo, saka paipiwa tsanangudzo idzi ivo vaiti chii? Nekuti vakanga varipo ka, munhu achitaura ari pamweya achiti ndiri kubata inini, ivo mhinduro yavo yaiva yekuti chii? Kune takazonyatsoendera kwechitatu aka vakambenga vakatokuenda vari vega, vabva vasvika tisasvikawo nawo ndopa vakanzi baba mauya here nemhuri yenyu pakutsanangura kwandakaita kuye kuti ndaona mhuri yenyu yapera. Vabva vati ndauya, zvikanzi saka mauya kuti tichichenesana here tichipedza basa.
ndopakangotanga kuti ige ndichitanga kutsanangura panyuwani mhuri ichinzwa kuti baba ndakambovatsanangura kuti uyai nemhuri tikati isusu mama kavatsanangudza kuti wauye nemhuri asi chitatu ichochichi munhu watakauiga iyei mumwe wedu ndopaakatokadzika madzibaba uye kuti saka baba maimirira kuti pafe mumwe mwana here kuti muchiuya ubva watongodairawo zvimwe zvezviyezvi asi nyaya yawo yakanga yagara itoriko kumadzibaba yayo ndowakatoti ngatiendei futi kupi ikoko patangosvikira udare rawo ritoriko ikoko achitonzi kuuya kwamaita magona. Ko makavabvunza here kuti ko imimi baba nei makasumuka netsoka dzenyu muchitisiya isusu because kunzwisa kwandoita kana musha uchigadziriswa hausi kugadzirisirwa ivo vakwegura ka vari kugadzirisira imimi nemamwe mageneration ari kuteera kumashure. Vaikusiyirei pakugadzirisa nyaya dziri kunetsa mumusha zvekuti mazosvika pamadzibaba munoudzwa kunzi dare iri takaritanga kumashure takatomboribata? Ivo vaiti kudaira kwavo kwavaita vaidaira vachiti zvonyina ndakaenderawo zvebasa rangu rairamba kufamba zvakanaka nemota yairamba kufamba ndopandakaenda kwamadzibaba ubva wazosvikidzanawo neizvozvo havana kuzokwanisa kutiudzawo kuti tichienda tese rufu rimwe risati rasvika. Rufu rwasvika ndopatakazoenda futi ikoko ubva watongosvikira vachinzi saka mauya here. Saka zvichitsanangudzwa namadzibaba zvinhu izvi zviri kuda ropa here kana kuti chii chiri kuramba chichikonzeresa ndufu idzidzi? Mafuta iwayo here lake amanga muchitsanangura kana kuti zvavanga vakabata zvachona zvavaitsanangura kuti ndaibatira nhingirikini basa rangu? Chii chiri kukonzeresa kuti vanhu vafe after 2 years 3 years vachifa nechirwere chimwe chete? Zvinhu izvi zvaitsanangurwa namadzibaba zvichinzi zvikuda ropa ende zvinhu izvi zvakange zviri ari mafuta muchiti mafuta zvikasanduka zvaazvinhu zvihombe zvinoda kutobatwa kuti zvibviswe. Saka zvinhu izvi futi ndo zvakapedza vakoma wavo nevanengena wavo? Tinodaira kudaro kuti ndizvo zvakapedza nekuti pawakanzi baba ndikukumbirawo kuti mupupure muchikumbira ruregerero kuti pavanhu vese vamakauraya vamuri kuziva makauraya vakatanga kunongedza mumwe nemumwe nezita rake kuti ndikukumbirawo ruregerero ndikakuuraya nekusaziva naasingazive kuti zvichazosvika pakadai. Saka vanhu vavakadenongedza vachona muchivatarisa vese vaiva vana baba venyu papasina kana vamwe vekunze kana kuti uye vaiva vangani vanhu vavakanongedza? Vanhu vavakanongedza ava vakawanda 7 nemwana mucheche anga aripo futi pamusoro ipapo wechi8 mwana wehanzvadzi yangu inini. Iko zvine zvitoona zvinhu izvi zvaakunanira kuvana ivo vachitaurawo baba vaiti chii chakanga chaakuitika? Ivo hapana kana kutsanangura kuzhinji kumwe kwavaita vaitongoti inini ndoda kuti ndichibatsirwa kuti vana vasandifungire zvakaipa kana kundirwisa kana kuita sei ndichene. Takazoshamisika vakupikisa takuzosvitswa kumapurisa kusvika patiri nhasi. Ko kumapurisa vakaenda vachiti chii? Nekuti tsanangura kwamuri kuita imi ndiri kunzwa muchiti ndo vakatotanga kuti ngatisumukei tifambe. Pane zvakanga zvaitika here kumashure zvichida pamwe parufu zvichida pamwe kutaudzana kwakaitika kwakazovapa pfungwa dzekuti ngatisumukei tifambe semhuri kuti ndichenure zita rangu? Zvinhu zvauda kunzi zvibviswe ndo pakava nokupikisa kwavakaita pamwe chete natete ubva watanga kupopota madzibaba ubva wati ini handisi kuda noise pakuita kwandoda kuita basa rangu vanhu nyararai panze apo. Ivo vakanga vatorawo wavo muprofita watisina kubvira takambotsanangudzirana anogara atori kumba kwavo ikoko. Mirai ndikubatei muri kuti zvinhu zvaakuda kubviswa zvinhu zvipi izvi panhamo here kana kuti ndepapi apa paroda kubviswa zvinhu uye zvinhu izvi ndezvipi zvamuri kuti zvinhu zvaida kubviswa? Zvinhu izvi zvakange zvauda kubviswa tafamba. Matofamba. Alright. Ndopandoda kudzoka ipapo kuti tisati tasvika pakuti zvonizvo zvinhu ngazvibviswe. Pane chida nhaurirano yakaitika yekuti yakazoita kuti vanhu ngatisumukei tifambe. Handiti ndozvo pandoda kunzwisisa kuti pane mashoko here kana kuti pane kunongedzerana kwakanga kwaitika chii chakavapa pfungwa yekuti mhuri yangu ngatisumukei tifambe? Hapana kana mashoko yakataurika kana yekuvamanikidza. Ivo ndo vakatotanga kutoti ngasikana ngatimuke hapana ari kudzokera kumba kwake tisina kufamba tobva tangotenderana saizvozvo tobva tatotanga kufamba titori mukuwirirana
musi wakuzoda kubviswa kwezvinhu ndo musi wakatanga kuita gakava wakazomhanya kumapurisa vachiti ndaida kutemwa nedemo naachida kurwiswa. Kudemo iri wakanga uda kutemwa nani? Vainongedza mukomana umwe hanzvadzi yangu anga aripo ipapo kuti ndiaida kutitema nedemo. Chikonzero chiri chei? Vachiti zvoni pakubviswa kwezvinhu zvanga zvichida kuitika iye aita hasha vada kunditema nedemo. Saka vachitsanangura iyo handiti vari kuti mukomana akaita hasha. Aiita hasha dzei iye vasina kunongedzwa vasina chakaipa panyaya iyi? Hasha dzaizoitwa nemukomana uyu ndedzei? Hasha dzavaitaura kuti dzaitwa nemukomana ndedzekuti akabuda panze achiti vanhu vari panze nyararai mushure mekunge tete wakauya nevana wavo basa rauda kutanga kuitwa wakanga waine muprofita wavo wakatora vatisina kubvira takafambira kana kumbomupfugamirawo tiri tese ndiye akanga auya ipapo akunzi tauya naye kuti aitewo basa. Saka vakomana vobva varamba vakati aiwa uye hatina kubvira takatsanangudzirana naye kana aine basa raaroda kuitawo pano anozoita tatanga taita newedu watakaendera tiri tese. Vana vatete ndopa wakatanga kutuka vobva patongotanga zhowe namama vatanga kutotuka vatotora jeko nebhodhoro zvikanzi ndoda kutotema vanhu ibva ipamba pangu ndopa takazoona tete vakubuda namama vachimhanya kumapurisa. Muchitsanangura tichiri kutanga ndanzwa muchiti zvenizvo tete naivo baba ava ndizvozvo pese pamaida kufamba ndo vaizoita kuramwidzana kuti ndandichada kana kuti chi zvaifamba sei nei zvinhu izvi zvaiitika pese pamunotanga kuti tauda kufamba? Ipapo isusu tichikura hatainyatsoziva kuti vazoramwidzana nokuda kwei vari mukufamba kudaro tanga tichiriwo vadiki. Ko tete makavabvunza here vauya nemuprofita mumwe wamusina kumbobvira matsvaga semhuri vari kuti ndiye watoda kuti aite basa? Chikonzero chavo chaiva chei? Vakanga vasisina rutendo here pamunhu wamama makatsvaga semhuri kana kuti? Ipapo handida kuziva kuti wanga wazviitirei nekuti isusu taida kushanda nemunhu watakange tamboshanda naye takazongoona iwo wauyawo nevavo vakomana vobva vazviramba tese izvo vatatozviramba kuti aiwa zviite kana aine zvaaroda kuita anozoita tatanga tashanda newatinaye watakafamba naye tichitanga. Saka nhasi unoyu matishedza mukati tiri kuda kutsvaga rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Rubatsiro rwamunoda kubatsirwa narwo rubatsiro rwakaita sei? Toda kubatsirwawo kuvanhu vangagonawo kutibatsirawo dambudziko redu ratinaro iri kuti tigonawo kubatsirika mhuri yedu netsaona yatiri kusangana nayo rufu ratiri kusangana naro iri nekusawirirana nevabereki kuti tigadzirisewo zvinhu zvedu. Saka takutoona kuti titsvagewo vangatibatsirewo sezvo tiri mhuri yaramwiwa isisina mumiririri kuti tiwasvikire kuti ngatifungei kana kuti tiwane zvokuita zvimwe hatichakwanisa kuti wasvikire. Saka titoriwo mhuri kutotambudzika iri pakutochemawo kuti tichaudzawo wani tichabatsirikawo sei tichakundawo sei. Saka ndo zvatiri kuchemawo kumhuri yeZimbabwe kuti tigone kubatsirikawo kana pane vanobatsira vatibatsirewo. Toriwo pakutambudzika kana mabasa yacho kana kunotsvaga kwacho mari dzacho ukatoona watowana kana $2 chaiyo ndimwari. Totizvo vawanika vanoda kubatsira zvichida pamwe ndiana madzibaba zvichida pamwe ndevechivanhu vati inini dambudziko iri ndinogona kuripedza asi kuti ndipedze dambudziko iri ndinoda ana baba venyu vasara vange varipo. Munozogona here kuvasimudza ipo paine kunetsana kuripo? Nhasi uno vachikurambai kuti hamuzi vana vangu, nhasi uno vachikurambai kuti hatina ukama, munozovasumudza here? Tinokwanisa kuvasumudza nekuti pane mupurisa watakapiwa, mupurisa wamambo watiri kufambawo naye watakanzi tifambe naye anenge aripo pakati patiri kuti tigone kubatsirika. Ndiye watinenge tichiudza iye ndiye anonovaudzawo. Aiwa, ndinotenda sisi rekai ndimbonzwawo kune vakomana ndinzwa kuti chii chiri kumboitika mukati memhuri yenyu. Tinotenda mhuri yeZimbabwewo kuti pamwewo tikabatsirikawo tingagonawo kuraramawo zvakanaka. Tiwo vanhu vanoverengekawo tichirarama. Rufu rwuriko chitsividzo chaMwari asi panguva inoyi nezvatakatarisana nazvo zviri kutambudza zviri kushungurudza. Kana kudya chako chaiko chikafa zisati kana chakutombonyatsodyika nemurangariro kuti zviri kudei zvichapera here. Aiwa, ndinotenda sisi rekai timbonzwa vana mukoma tinzwe kuti zviri kufamba sei.
vandakagara nawo pari zvino ndimukoma Adamson vanova hanzvadzi vasisi Winnet vandanga ndichikurukura nawo vachititsanangurira dambudziko riri mukati memhuri yavo rekuti vana baba vese vakapera kutsakatika, asi chinoshamisa panyaya iyi vaitsakatika nenzira imwe chete. Vaingozvimba dumbu, vozvimba makumbo, asi pavanoshaya vairutsa ropa nekuita ropa kana vatsambuka. Iko zvino rega tinzwe kuna mukoma Adamson kuti zvaifamba sei. Mukoma Adamson, pana ndichitaura nasisi Winnet vanga vachinditi ana baba vakafa nenzira imwe chete. Muchitonderawo imimi neruzivo rwenyu, chii chaiitika panana baba pavaitsakatika? Pamusoro emhuri yeZimbabwe ndinokumbira kuti ndizivise zita rangu. Ndinoitwa mukoma Adamson Gauti, hanzvadzi yemumwe abva pano achikurukura mazwi kana kuti mashoko pamusoro pechinangwa chekuparara kwemhuri dzedu dzakatisiyanei zvirikutsanangura kuti tiri rudzi rimwe kududzira pamusoro pekuparara kwehama dzangu dzakatisiya. So tine chikahadzo chakaitika pamusoro pevakoma nana baba pamusoro pevanhu 4 vakashayika. So zvinhu zvakatikahadza, asi tine kunetseka pamusoro pechinangwa chekuti vana baba vangaisasimudzira musoro pamusoro pechinangwa chekufamba, kuti no rege tifambe isusu semhuri tizive kana tigutsikane kuti chinokonzera chii pamusoro pemaringe nenhau iri kuitika pakuparara zvisina tsarukano. So zvakava zvinhu zvokuti hataikwanisa nyangwe tiri vana vadiki kuti tikunde kuti titungamirire vakuru pamusoro pechinangwa chezvaitika. Taingosara pamashure sevana, asi pakavanika vaviri, hanzvadzi sikana nehanzvadzi komana, ine nhau yekuramwedzana panguva yekuti taakupedzisa kuti tigadzire mutambo. Asi chikamu ndichitaura in short nekuti bhatiri redio rekamera redu yakunotiperei. So pakaitika nhau yekuti maringe nepamusoro pekuzoparara kwemumwe wedu watinotaura kuti isusu semwana sevana vari kutaura pano paZim Newsbeat TV tichitaura panguva yekuti isusu no ko pakuparara kwemumwe wedu zvinodudzire sevana tichitaura toga, takanzwa mhinduro yakabuda kunana baba vatinoreva ndivo musarapa vana, vakati no sevana vangu mose, takutaura in short, sevana vangu mose no ndiri kukumbira kuti isusu tataura natete venyu kuti ngatifambei mose muri pano, handitika pasina adzokera kumurume wake, pasina adzokera kumudzimai wake, tizive kuti chiri kukonzera chii. Asi takada kureva nhoroondo ingagomisire ndiri pano pakamera kuti ndibatikane kana kuti ndosvimha musodzi nekuda kwokuti zvinhu zvinosirisa hama vadikani kuti tigongopararirwa nevanhu zvisina tsarukano semufananidzo uyu. Zvaitinetsa sevana kuti tingakunde kudii kana kuti tingaite sei. Asi patikafamba pekutanga Poshi, takasvika pakubata mazwi atikabata, takangwachengeta moyo, takati pamwe Poshi kupotsa, piri takati pamwe piri kupotsa nekuda kwokuti dare ravambwa nemumwe, nhatu pakabatwa same position nesame munhu. Pakanzi ipo no imimi munogutsikana nekunzwisisa here panhau iyi. Zvakanzi takukumbira kuti tisati taenda mberi, tinokumbira mose sevana totangira kuvana, reururai zvitadzo zvani zvenyu. Pakasimuka mumwe chete Poshi, hatingareve nemazita nekuti isusu hadina vatiri kunanga nekuti tiri kutsvaka rubatsiro, hatingazive rwendo kana tichinge tanodoma munhu nekuti hazvitenderwi kuti tinobe munhu, asi zviri mumwoyo tiri zviri munzeve. So zvadaro pakasimuka mumwe chete akareurura akapupura mazwi ake akareva, takanyatsa kuona kuti ndo pari kunangana nochi nonyaya. Akasimuka wechipiri semunhukadzi akapupura mazwi ake ainangana nezvakarehwa pakutanga. Tikati no todii, tave kuchema rubatsiro nekuti pfuma dzapera, hatina chatiinacho, tangosara pwere. So tikakutaurira mhuri yeZimbabwe, hanzvadzi dzangu dziri kungogara mudzimba dzichidzoka, vamwe vane dzimba 2, vamwe vane dzimba 3. Ndikakutaurira vane dzimba dzavakatanga nadzo pakutanga hadhi vaverenge kuti wangasvike 3. Zvakafanana nasisi vangu vabva pano vachikurukura nawe nemazwi aya, zvinoshungurudza, zvinobata nyama nemoyo, asi hatikwanise, hatina chatingakunde kudii kuita. So tinokumbira mhuri yeZimbabwe motibatsirawo kuti zvigozoti mutinunurewo padambudziko ratinaro. Tiri ipapo mukoma Adamson, ndoda kukudzorerai kumashure. Ndanzwa muchiti pamakanzi sumukai mureurure, pane mukomana akasumukawo akataura zvainangana nenyaya, pane musikana
akasumukawo zvainangana nenyaya yamakanga mafambira achitsanangura munhu uyu paukama hwenyu muchimuona anenge ari pakati penyu revana kana kuti kuvakuru vamunenge muchiremekedza 1. Chechi2 ndoda kuti mutitsanangurire mashoko aaibvuma kana kuti aaitenda zvaienderana nenyaya iyi. 7 vakaparara vari kumashure sana baba. Wechi8 mwana pakusimuka kwake sababa akareva mazwi akakurukura achienda kumwana mumwe nemumwe akasiwa sonherera achipupura achiti nhingi ndiri kukumbirawo ruregerero pakukuuraya kwandikaita. Ndaisaziva kuti mushonga wandikabata uyu ndo zvauchagumisira waita asi ndakabata ndichiziva. 2 mwanasikana akareva mazwi akareva achireva achiti ndinokumbira ruregerero nekuti taiva vabatsiri panhau dzatadi. Hataizoziva kuti rubatsiro urwu nderwei nekuti si tiri wenyama. Hatingarewe mazita, hatidome mazita nekuti tiri pakutsvaga rubatsiro. Hey. Right. Mukomana uyu nemusikana uyu kutsanangura kwaari kuita ari kutotaura kuti nhingi ndini ndakaita kuti upfuure. Kwaiva kusaziva asi pandakabata mishonga yangu ndaitoziva kuti ndowo mishonga yandakuita sei yandakubata. Achitsanangura iye nemazwi ake aiti akabatirei mishonga iyi. Pamusoro emhuri yeZimbabwe ndinoreva chokwadi chakazaziswa kana kuti chokwadi chine chirevo. Ndinozivisa imi mhuri yeZimbabwe nekuti ndiri pakati pekutsvaka rubatsiro. So mushonga wokutanga akataura mazwi ekuti ndaitsvaka nawe kuti ndiwane kuita mukana wekuti ndiwane goridhe rakawanda. Pakati pekuti muri kukorokoza tese tiri kubaya zamba neshavhero kana kuti pan dish. Vazhinji havazivi kuti zamba vanoti pan dish nekuda kwokusiyana kwomarudzi. So hanzi ndaida kuwana goridhe rakawanda. Poshe 2 kana ndakarima hamuna anofana kundikunda. 3 okutamba zvegure. Andaiziva hama dzinodikana tibatsirei. Ndoda kunzwisisa abvuma hongu kuti inini ndini ndakabata mishonga, nhingi ndini ndakakuurayisa nemishonga yangu, nhingi ndini ndakakuurayisa nemishonga yangu. Achitsanangura iye akanga asingazvizive here kuti ndiye ari kuita kuti vamwe vafe kana kuti aitozviziva kuti ndini ndauraya nhingi. Muri yeZimbabwe pamusoro werega nditsanangure mazwi akazara. So ndinokumbira kuti munzwisisewo mazwi andiri kureva nekuti mwoyo wangu une kubatikana mukati mekurarama kwangu. Zvakandinetsa ndezvekuti tiri pakati pekubatsirwa pamusoro pemuprofita vakatora kana kuti munzwi wemweya kana kuti mutauri wematare. So tiri pakati pekubatsirwa kunhu kwavakamboenda ivo ende pakufamba kwavo kwavakataura kuti ngatifambei vakatanga kutiendesa kuvanhu vavakafambira kudhara. Ivo pachavo tichisvika tichanga kuudzwa mazwi zvikanzi baba pakurarama kwenyu ndakati huyai nemhuri yenyu yose. Hazvinene kuti mukoma kana munin'ina akashanda ti imhuri yani yenyu. Asi chinangwa chamazowira nhasi machiona here. Zvakanzi handina kunzwisisa ishe. Zvakanzi no hamuna musodzi pamatama here. Wapenyu tikabvunzana isusu sepwere kuti misodzi ishuwa tinayo. Zvakanzi hamuna kufirwa here. Zvakanzi takafirwa. Mune misodzi pamatama akaime. Zvakanzi ichokwadi. Zvakanzi ndakarevei paya kuti imi hamusi kurara. Zvakanzi ichokwadi kumba handisi kurara. Zvakanzi saka apa mazouya here kwafiwa ndozvamaida here. Zvakanzi kwete. Zvakanzi saka ndikaichitangira pamashure mbichana panhau yenyu yamakauya nayo. Mauya nayo here muri ndopandira dare randikatanga. Zvakanzi ichokwadi. Zvakanzi no baba tinoda kuti mureurure paupenyu hwenyu muri icheneswe nekuti ingabate chakadi chakashata paupenyu hwayo. Hama vadikana hakuna hanzvadzi dzangu dzinoroorwa. Hama vadikana hakuna vanin'ina vangu nevadzikoma vanogara misha inoenderera mberi. Kana tichikutsanangurirai vaviri wechitatu wacho hatimunzwisise kuti zvichaguma nepapi. Tinokumbirawo rubatsiro kuti Mwari atirwire tigozoti tivakewo chakanaka. Tiri kutochema pamberi peZBC saizvozvo kuti tisunungure tiyambutse ivo
tinunurewo. Tiri pakati pekutaurirwa nemunzwi womweya kana kuti varevi vematare. Baba takakundikana kuziva kuti vane dzimwe pfungwa dzavanadzo mumwoyo pamusoro pemashoko akataurwa. Hatina kuziva kuti zvaidudzei zvairevei. Tine mumwe chete pakati pedu sivakuru vatasara navo sivatinoimba navo mukati meupenyu kuti ndiwo vabereki asi hadhiri munhu. Takagumisira takuona taamumapurisa takaridzirwa pfuti. Hatina kuziva zvataurwa ndezvizvi zvikurevei. Takagumisira takumapurisa. Mapurisa akati no, nyaya yenyu iyi hatine kwatichatanga kuirinovheta kana kuitsvaga kuti iri kubva kupi iri kuenda kupi, asi nyaya inoda kwamambo. Kwamambo ndo kwatikasvika. Tichisvika kwamambo tapiwa samoni zvakanzi dai makwanisa kuti mugozopinda mudare umu mubhadhare mari mupinde. Mopinda tomira tinzwe nyaya kuti iri kutanga papi iri kuperera papi. Ndo pataenda kwamambo. Tasvika kwamambo zvakanzi chimbozofambai semhuri nekuti nhau iyi inoda kuzadziswa nekufamba. Ndo kufamba kwatikaita tafamba. Nhau ndiyo hama dzinodikanwa. Tinokumbirawo rubatsiro kana kune vanokwanisa kutibatsirawo semhuri yapera nekuti 4 vakafa chirwere chimwe chete, kuzvimba dumbu nekurutsa ropa. Tete vakangozowanikwa vazorora vaenda kuzvibatsira. Munin'ina akangonzi angoparara. Hatinganzwise kuti kuzvisungirira here, hatinganzwise kuti ndo nzira yakaitika kuna tete here, hatinganzwise kuti anwa mushonga here, asi chikamu pakunobatsirwa inhau imwe cheteyo. Tinokumbira mhuri yeZimbabwe iva inesu mukutibatsirawo. Pane pandoda kunzwisisa ndofunga tisati tauya tichitaura maitaura kuti pane mashoko ekunzi izvo chisveru chiya hachazopera kuvakuru taako kuvadiki. Nditsanangurirei ipapo kuti mashoko aya akafamba sei uye airevei. Pamusoro mhuri yeZimbabwe, inini pakuseni zuva rakazorora mukoma vangu inini anoitwa Colin Gaut. Pakataurwa mazwi kuseni kwacho akataurirwa inini wamunoona ndakamira pano kana kuti ndigere pano zvichinzi muzukuru irudzi rwaatete kutsanangura mwanasikana kurudzi rwakwana baba. Chisveru chiye chapedza vakuru ona chaakuvadiki. Zvakandibata zvakandishungurudza asi handine chekuita nekuda kwokuti mashoko ndakada kutarisirawo kuona kuti zvichadii. Asi ndine mumwe chete wandikareva mukati medzinza ndikati no, ndine mashoko andiremera rega ndisimuke ndiende hangu. Handina chandinogona kana kukwanisa kuti ndiite. Zvakanzi zvarevei ndikati no, pari kunzi chisveru chakupera kuvakuru kwasara kuvadiki. Ndikareverawo vairi vatatu ndikati no, ndanzini chisveru chakupera kuvakuru kwasara kuvadiki. Hama dzinodikanwa handina kunzwisisa zvikutaurei. Zvakanzi no, gara nyarara tarisa. Vandagara vandanyarara vandatarisawo. Semunhu anonamatawo ndaingozvisawo kuna Mwari. Handina kuziva kuti ichitori chokwadi mukurarama kweupenyu hwedu. Ndakazonzwawo pasinawo mazuva anokwana kuitawo ekuti nhasi tafirwa namukoma musi wa2. Musi wa3 patiri kuda kuti musi wa5 tinoda kuti tiite nyaradzo. 3 asati akwana tinzwe kunzi kuno mumwe ashaya. Zvakandibata moyo wangu ndakashungurudzika ndakabatikana kuti ko zvikurevei. Ndakarangarira shoko randikaudzwa kunzi no, chisveru chiye chakuvadiki. Ndikati shuwa chatosvika kuvadiki. Zvinhu zvinongondishungurudzawo kana nanhasi kuti kana nyangwe pandiri pano handina rusununguko kana nemhuri yangu. Ndogona kungoisiyawo nguva chero nguva kana anytime. Mhuri yeZimbabwe tinokumbirawo rubatsiro nekuti mashoko aya anogara achindinetsa nekuti shoko riri kungonzi chisveru chakuvadiki. Aiwa, ndinotenda mukoma Damson. Pandoda kunzwisisa inini ndepekuti pamuri kutsanangura muchiti chisveru chakanzi chauya kuvadiki. Chauya kuvadiki kudaro. Hapatori mazuva mumwe obva ashaya. Zvakafamba sei pakushaya kwevakomana 2 ava vakateedzana pasina mazuva. So mukoma vangu wekutanga kuti pazoshayika mumwe chete uyu wechipiri pakataurwa shoko rekunzi chisveru chakuvadiki. Zvakandinetsa kunzwisisa kuti ko iye afashaya wacho mukuru here kuti mudiki. Nekuti mwana anenge isusu. Endini azoshaya wacho panyaradzo isati yakwana mwana anenge isusu. Zvakatishungurudza kuti tinzwisise kuti pari kutaura kunzi chisveru chauya chakuvadiki.
ko uyu ashaya hasi mudiki here murudzi, ko uyu azoshaya hasi here mudiki murudzi. Ende nezvataurirwei panguva yekuti tiri pakati pekuchema. Zvikurevei handina kunzwisa kuti ndiri kutsvagwa kuda kunzi ndichataura kuti kudii here kana kuti ndichate kudii. So pani panongondinetsoka nanhasi mhuri yaZimbabwe, ndosaka ndauya pamberi penyu kuti mundibatsire kuti shoko iri rinondishungurudza mwoyo mangu kana mhuri handina mufaro. Tiri ipapo mukoma Damson, ndanzwa mabvira kuchemera rubatsiro kumhuri yeZimbabwe. Rubatsiro munotsvaga rubatsiro rwakaita sei uye kubva kupi? Kune vemakereke here, kune vechivanhu here, muruda rubatsiro runobva kupi? Kuchema kwangu mhuri yeZimbabwe, inini chikumbiro changu saDamson Gaudi nditi pamberi penyu ndinokumbira kuti rubatsiro rwandakuchema handichatarisa kuti ndiri kurutsvaga kupi. Akwanisa kundinunura inini hama dzangu kana kuti akwanisa kutinunura inini hama dzangu rubatsiro, nekuti zvekuzocheuka shure ndokunge vapotswa. So mhuri yeZimbabwe handichatarisa kuti ndepapi kana kuti ndekupi, nekuti tiri pakati pekuchema. Hatichaziva kuti chisveru chakataurwa ichi chiri papi. Toti sekubvunza kwandamboita sisi Winnet kuti hongu awanika munhu anoda kubatsira obva ati ndakatarisa dare renyu kuti dare renyu rifambe, ndinoda baba vanovaiwo sara pavana handi ndivo vasara. Munozogona here kuvasumudza kuti baba handei? Pamusoro emhuri yeZimbabwe, zvinhu zvisingatiremere kuti tizviite nekuda kwokuti nhauyi vari kuiziva. Pakutanga kuti tigotanga kufamba ndiwo akatanga nyaya. Tingagone kungosvika tichingoti baba nhau iye yekuti tifambe iye tine patawana kuti tigone kubatsirwa kuti zvinhu zviyananike zvakanaka. Zvinhu zvisingareme mhuri yeZimbabwe kuti tikwanise kuti tisimudze baba kuti vasvike panzvimbo tibatsirwe, nekuti tiri pakati pedambudziko. Aiwa, ndinotenda mukoma Damson, uyezve ndine ruvimbo rwekuti rubatsiro rwamuri kuchemera kumhuri yeZimbabwe mucharuwana. Tinotenda mhuri yeZimbabwe, ndinokumbira rubatsiro ndi mumwe wevamwe wenyu, asi chandinobata nechandinoita hakuna. Ndinokumbirisawo mhuri yeZimbabwe, kana makatarisa zvandiri ndini ndingatoti pamwe nditori naniwo pane vamwe vangu, asi unani hwacho ndinonyatsa kuongorora nekutarisa kuti zvichasvika kumagumo ekutosekwa ofuti nenyika, nekuti zvandinobata zvacho hakuna chiri kufamba. Ndiri mutarisiki kana muchindiona, asi zvandinoita zvacho hazvitarisike. Mhuri yeZimbabwe ndinokumbira rubatsiro. Kutaura kwamukoma Damson Gaudi avo vachafambira kushamva vachitsvaga vakati imboyewo mumboona dambudziko riri kunoku. Isusu mhuri yedu ana baba vese vakapera vachifa nedambudziko rimwe chete. Vanotanga kuzvimba makumbo, vozvimba dumbu, vozorutsa ropa. Dzimweni dzenguva pavanotsambuka votobuditsa futi ropa vototisiya. Saka vati dambudziko iri ratinetsa nekuti razonhanhira futi rauya kwatiri isusu sevana. Zvinova zvakutikahadzisa kuti konei mumba medu maakungozikanwa kunzi mukangonzwa mhere yarira ndekwaGaudi. Vachitsanangura ivo futi vanotaura kuti vane mukoma wavo pamwe chete nemunin'ina aiteera iye akabva kutisiya, vakashaya pasina mazuva 3 akateedzana. Zvinova zvakavanetsa mushure futi mekunge vanzwa mashoko ekuti chisveru chapera kuvakuru chava kuvana vadiki. Saka vauya kwamuri mhuri yeZimbabwe vachitsvaga rubatsiro kuti kune vese vanokwanisa kubatsira, vangava vari vechivanhu, vemakereke, hanzi uyai tionerane pamwe chete mutibatsirowo mutiganhurirowo dambudziko ratiwira semhuri. Zita rangu inini ndoitwa Frank Wesere, ndakamirira ZimNewsBeat TV ndichiti chisarai. Thank you for tuning into ZimNewsBeat TV.